wako auya wawaitamba naye kurufu kwake si angari mafaro woga. Mudzimai wake uyo akasunga dhuku reblack akabata zvake tambula redoro aimba akati nhai Talini wauya wawaihura naye zvino uchazvidavirira kuti chini. Guys, pakaipa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanomuziva vari kuti Beverly Chira kare kubva anozvifarira zvake asi dambudziko riripo nderekuti musikana anga aneta nekuzvindikitwa nemukomana saka vanga vasachagari vese asi vanga vachikoperenta zvakanaka. So pane akambogara nayo anonzi Lazi Chapo ati yeBeverly akabva kare akadai zvino dzinosparkwa manje and she's a lovely woman. Ndakagara navo pamba apa vakandibata bo. She's a lovely woman. Handiri navo amai vangu ava chera vaisabatwa nemukomana zvakanaka. Ini ndakavaona vachirohwa kakawanda for no reason. Vange varamba navo uye vanga vasachagari vese. It's giving ngaende guys. Aiwa vanhu vari kuzvifarira zvavo. Beverly akatomboshingirira and she stayed. Hana kurumidza nekusiya. In as much as aititwa bed KC achitozikamwa nenyaya yekuti bhurugwa rake ranga risingasungwi richisunungurirwa panzvimbo imwe chete. Mukomana anga ane muchiuno but musikana akagara and they had 3 kids. Guys, it is not a joke. Musazoshamisike kuona munhu breaking down after all kuunganirwa kwapera. Yes, they were still attached zvekutodaro but kungotiwo dzimwe nguva aiwa unenge wangoti regai zvakadaro, especially kana mukomana afa nenzira dzisina kuti tsikiti. Vamwe vari kuti aiwa sisterhood is so proud of her. Dei abvisa zvake dhuku nehembe yeblack iyo azvifarira zvake nekuti aiwa zvimwe zvacho unenge watoona kuti ndogochemeko apo. Apa Talini wacho waibhishurwa naye haana kana dambudziko, nziyo yatongoimbiwawo and she was part of it achitozvifarirawo zvake. Chekuchemera hapana zvapo munhu akafira kuhotera. Chokwadi ndechekuti munhu akatofira pabasa pake uye don't guys, life goes on. Mwanasikana iye akaenda iwo chitoitawo continue kujola ndikoko guys dei zvaitobvira wotongobvisa stress panongobvawo vanhu kubva watongoswitcha off that button. So ndo macomments ari kubva mumanetizens but kana munhu ashaika guys hatingofari nazvo zvachose nekuti rufu ndimadzongonyedza zvachose. Pane vana vasara vasina baba in as much as vanga vasachagari vese but pane ma-co-parenting iwayo anoitwa and vanawo vanenge vachizwa kuti dedi variko but kana zvasvika pakadai pekuti munhu atofushirwa ndo paunoona reality kuti actually I needed this person asisipo zvachose. So ndo zviri kuitika. Taonawo vana Talini wangu variko sezvatambotaura nana comic pastawo nemama celebrities akasiyana siyana ne team UK aiwa vasapota zvachose. Do leave your comments on what you think. Murume akafira pamusoro pegirlfriend unoita seiko? Grief yacho inenge yatova double. Ukuru kuda kumubvunza kuti ngenyi wadaro asi zvakare hauna simba rekubvunza nekuti munhu anenge atova kune dzimwe nyika. Imikana zvinhu zvacho mawana.